chinonzi muprofita wenhema ing'anga yakuita zvekunamata. ndiri papa panyayo ndine video andakaona ra7 vachita sekuti mukadzi vada epiwa mari but angada kutenda like kuda kutenda nemutupo zvazvo then 7 wakabva vati no isati tende nemutupo tinoyera Johani. Saka ndakaconfused ipapo kuti Johani anozonzi ndiye atinoyera sei. Saka pandasangana nemiso aiwa ndizvanota uri kupindura mubvunzo wawabvunza kuti makristu here kana chita zvokristu tinoyera kristu. Johani akabvisa ibve nebhaibheri racho. System yaakasiya iripo inoratidza kuti ndeyechivanhu yeung'anga. Zvakanga zvichitwa pang'anga zvokubvisa shangu ndo zvakasiya. Johani akati vanobvisa shangu. Zvachiitwa pang'anga zvokushandisa tsvimbo nehari. Johani akasiya vanhu vachishandisa tsvimbo nehari. Zvachiitwa pang'anga zvokuti kana ukaprofitwa neng'anga unopiwa zvinhu zvine mhiko kuti unoshandisa so. Johani akasiya system iripo. Ndosaka achinzi muprofita wenhema. Vari kuti saka it's false prophet. Saka deka rekuti mweya ndo wenhema but appearance ndiya prophet. Right. It's a counterfeit yakafanana ne10 years yefeki. Ukaiona iri uko ndikakupa unotoisa mhoo ndapiwa mari. Chinoisiyanisa kuti utasonanganidza mawatermark mafeatures ayo. Ndosaka uchiona ukasvika mashopu wakatogadzira nemishina yemhando yepamusoro yekutesta. Wari kuti hazvisi nyore kuona counterfeit. Pachada maziso mazhinji. Vamwe voti ise mvura, vamwe voti hanzi ngatiti isatumate pakona. Dambudziko rine vanhu bhozi vanhu vanofolowa vanhu ava mukufamba kunoenda nyaya religion also inotanga kubrainwasha vanhu. Saka kudetoxa vanhu kwakaoma. Prophet akanga achitaura nyaya yekuti hanzi chichi iye akatestwa unhani. Saka ndiye akanga achitesta vamwe. Handiti sakaida kubvunza iwe ndakabvunza ziko mubvunzo. Pavanhu vese wakaenda uko anga ari muprofita wechokati ndiani? Ndakaona chekuti waprofita vese vanga variko havana chavakaona. Kwete havana chavakaona. Taitsvaka munhu anoona. Wese wakapiwa exercise wakabvunzwa wakati ini ndinoona zvese. Vamwe vachitotanzi zviri kuitika nhasi ndakagara ndazvirota. Ndinozochitauraona. We're following close my events. Wana vanobva wanzi chiona aende bva watanga kutonyora zvawari kuona. Taura zvokuti hanzi chi. Wanhu wakatanga kutotaura zvinhu zvawaiona. Munhu akanyora zvinhu zvaanzi mune 2 zigi. Akamira munhu akanyora nde2 zigi akanga ambotaura kuti ndinoona. Ndobva achitanga kunyora zvinhu zvaari kuona zvirimo. Mumwe akataura kuti zviri kuitika pana ndakagara ndazviona. Ende akati nhasi ndauya kuzokuratidzai kuti ndinoona. Saka zvavainyora zvinhu zvavairatidzwa nemweya uri pavari. Saka vakati mweya uyu wakawaradza zviri 2 zigs isipo. Vakonfirma kuti mweya wenhema. Because God, in God there is no lies. As long as uchitenga data. Akachotenga data unotovaziva. Unofanira kutosangana. Unokatosangana navo chete. Teta varume hama. Munofara evangelist. Tofara tiwadi Sparks nawaruzawe. Warizane. First time kusangana. But I'm happy kuti you've also invited us special podcasts. You know, I think in Zimbabwe, yeah, mukuita zvinhu zvakanaka varume. Mwari anofanira kuropafadza ine zvakawanda. I receive. I know kuti makamupiwa something. Ndakaona muchiita video. Mukuru tinashemdasi wakati yes. Couch. Wakati chinhu chakanaka. Kuti basa raMwari rifambe. So hakuna kumira. You find vanhu vanocriticize vanoti hamuna zvamunoziva zvinoita kana uchikwira kuenda kumusoro. Kuna vanhu vanoda kukudhonzera kuzasi. But kana uri focused
I've learned that from Jesus. Jesus was a focused man. Saka aine team riya ironzi waFarisi. Anzi wakanga wachimutsoma. Wamwe chanzana kufunda haatendere kutari kudzidzisa. Jesu aitawoka kwaanaka John 7 anokati haana kudzidza. Anofundisa sei? Iye asina kudzidza. asina kudzidza. Imagine. But Jesus was focused. Kuna mwana wakatobva kuGreece. Wachimukumbira kuenda kuGreece. Tiri kuda kuGreece. Woza vanokwanzwa mbiri yako. But Jesus akati isati yakwana nguva. Because Jesus was focused. So you see my obstructions achanga aripo as you climb along. But tonzira yacho haisinyore. Now see Jesus now is a victor. Everyone loves Jesus. 2000 years later. Jesus. I love that. Yes. Evangelist. Panapa tine 3 segment in this show. So this show in 3 segment. First segment tenchi focusa more about mimi. Chinzo wati danwa sei kubasa la Mwari zvakawanda tenchi focusa nezvenyu. Then another segment changa chita zvikuitika in the body of Christ. Then the other segment ekupedzisira yacho tine ma topics ari apa akasiyana akavharwa pasa. Sa munongopika one then mubva maparidzira muri Zimbabwe pamusoro petopic iyo. Okay, that's fine. So evangelist Warzani, evangelist ndakatanga kuvaziva kwakudhara ende ndinoga ndichiteedza masermons awo, dzidziso dzawo ndoga ndichidziteedza. But ndinovimba kuti pamwe paino vamwe 1 2 3 vanogona vasingavazive. So toda kuziva kuti evangelist Marufu kana kashort background kuti evangelist Marufu ndiani. Totally, I think that's very important for now. Vamwe vanonzwa ndichitaura nyaya dzekumasowe ari ndozvatirimo familiar about. Murume akabva kumasowe. Yes, but I think tine background yemughetto. Maybe saka language yangu sometimes relate. Maybe muri team because you always want to be relevant. So ndinotenda Mwari nokundipawo background yekuenda mughetto. So I understand life in mughetto. Because ndo matakakura tiri. I was born in Highfields. Alright. So ndakakura ndiri Highfield. So but ndakazobuda. Alright. Ndikazoenda kumusha kuPrazi. Alright. So ndine also background yekumusha. Alright. Now saka kumusha ndekupo kumusha kwaRusape. Alright. KwaSape kudedzo kunonzi kumaPrazi yaona kuti kudowa. Kudowa Ndaibva nekwaTandu patandi saka muno vatandi tiri mudedzo mugomo rededzo mati hatizivi kuti munhu waMwari ipeire papi ibhandi rimwe chete tobva uko vana mai vangu ndiowana kugoto yeah, so ndokunobva vana mai vangu so ini nana mbuya vangu ndio kwaGoto. Saka smakuzogo tori kuzvikora. Behind the camera, but now I think I appreciate experience and I get a more ndiri kumusha. Because that's where I also learned is was no paridza. Was kumusha kumaPrazi na kumareserva ndokunodzidza discipline. Yeah, there are a lot of morals ikoko. Saka uchiona kana uri ngochani kapinda waya munobatwa. Because vanodhanzwe vanotatisa mvura kunaya. It's taboo because vari kuti hausi disciplined. Murume anopfeka dress. Muguta muno varume varongopfeka. Even macelebrity echirume anenge achipfeka masiketsi vachinzi vanhu vachitoapulura vachitotera achinzi achibhevha semukadzi. But kumamisha you can't do that. Handiti unotoripiswa mbudzi. That's I always appreciate life there. So ikoko ndakadzidza morals handiti. So ndisaka ndichiencourage. So most of my time chaona ndendiri kuvillage. Ndendiri kucountry. Ndopane ndichida because ikoko ndinodzidza zvakawanda even from nature. I've also learned mukudzidza nekuverenga history even nemadzibaba edu kuti tsumo dzaikreatwa sei. Vanhu vakakreata tsumo vanga vasiri vemaguta. Vanga vari vekumusha.
Sparks ndokwaona gudo richirwa mawerekaitase kwasviba wakati kana kwasviba gudo harichamire raroedzera kozi ruware kumusha runotsikwa kusvika rane karoti asiori kwakamira uchiti wanopinda sei chero usiku. You see, so kumusha saka tsumo madibikira zvinhu izvi takabva neko kumhunga kunaipwa waiona mhunga dzakafanana nepwatsu asi ndangokadzimenya sei hadzitambire sepwa imo maguta maona anzi pamakabva ikoko dzakatsara dzichimera dzakakushwa nani wozi maguta munoona uri wiki. So you see, I think you see kuti even you apply that in the life of Jesus. Jesu aishandisa mifananidzo maparables ake mazhinji akanga ane chekuita nenature, kushwa kwembeu, mustard seed. Jesu akanga achitaura more about farming nditi maparables, because Jesus was also a village boy. Akura in town of Nazareth. Nazareth, it was in a small village, and Jesus would spend most of his time at the mountains praying. So akadzidza zvinhu zvakawanda from nature. You see, so munhu anorarama ma-environments I think there is zvakatorongwa naMwari une wisdom yauntoita acquire from nature, and you are going to see also kuti ma-principles of life akaiswa even mumbeu, mumhodzi, kukura kwainoita patience, kumirira kuti mbeu for 90 days usati wabata chinhu. Maguta hamuna izvozvo, tinoda ifasta pane fast internet, fast Starlink, magigi zvese zviri kumhanya fiber, zvese zviri kumhanya, things are very fast. You know, zvinhu zvese zviri kumhanya. Pika vanoti peak hour, amene vanoti hour pane hour rush hour peak hour zvinenge zvazowedzera manya zvichimhanya, munhu esada kufamba ukati mishika iri kupinda nepasingabvumirwa, chinhu chese chiri kumhanya muguta. So but now the life is slow, and vanhu vanodzidza kurarama sezvavari. I've learned also that kurarama sezvandiri kana ndisina handina, zvautora ndiri ndo zvandiri. Hatika also takadzidzawo tiri ikoko kuti tinorarama within our means, hatichiwe zvevamwe vanhu, handitika hatipembere zvevamwe varume. Zvatinazvo ndo zvatinorarama nazvo, ndo zvatinazvo. Hatina kuona mbuya wachitaura kuti kupuraizikwana nhingi kuri beta dai tiriwe ikoko. Takadzidziswa kurarama within our means, tikadzidziswa kushanda nemaoko. Kuda kudya chandashanda, sadipe chandina kushandira wakainini ayo kandi biblical principle. Ukaverenga even mutemo wesabata, ndo pandakatanga kuappreciate zuva ronzi sabata, because mutemo wesabata uri kuti 6 days thou shalt labor, shanda. Mwari ari kutotaura kuti iwe handipromote nyope. Tsaone mavhesi anoti iwe simbe enda kumujuru. Alright, I think evangelistic pakusabata kuti chasvika uko kuti mumboyadzotsanangura kukosha kwesabata ko calling yekuzimu zotanga makatendeukawo sei, makatokura muri munhu aitoda zvekunamata here? Ndakagara background yedu, most of maZimbabweans nangu akazenge achidhakwa kana chipati tine around 95% ana Sparks hazoti kuri vaKristu ari consistency, but vakagarira shoko nhasi ndamukuzoita zai titori muKristu kai but uri muKristu anosanganisa munhu wese. I think that's why I like environment yemuZimbabwe. Most of our families at 9 right nangu kana munhu achirwa bhiya rake unozwa chitanzi hai nekudenga ndiri kuenda pane chii hadzi kudenga dei tiriko pane chii chiri mari imbeu, because upbringing yako also contributes also nemakuru auchaita. Saka mavhesi anotirowedzera mwana. So takakurawo tiri ne Christian family, and but kuzvekunamata takatanga kuzvitatava kumusha manje, ndokwatatava kuita zvekunamata, because you can't run away. Because kumusha nyaya unzi kuita zvembanje nechinyaya chinenge chitonetsa. Kana kumastreets unototsvaka unzi mukomana ari kunzi ari kusuta chii chiri kuitika. Saka tairowa chimasowe tokata tiri yes. Evangelist pakushedzwa uko vamwe vanoti ndakarota
ndokushedzwa kwandakaita Yes. kati mwana kuti inini ndakakurira pakati munhu yakazondishedzawo ministry imi mukushedzwa kwenyu kwakwakaya Yes, kwakamirawo so sei? ina handina nasekuru wangu wainzi Wananyatanga. Alright. Handiti so tati next door, mafarms edu anga ari next door. Up to this day tiri next door. But ndaipfuura one ipapo tichionana nichienda kumasowe kwangu anga ari masawadha. Alright. But I think why they loved this zeal. Musekuru wangu aifarira kuti murume akasimbira. But aiti ndine zvimwe zvinhu zvandisingasiwe. Alright. Aiti makasimbira mukurasika. Ndo zvasaka but tati ini ndise munhu anga asingawerengawo bhaibheri because ndaipinda Johani masowe echishanu. Alright. Sabhaibheri randisingawerengi saka taingoita converse. Saka akazondipa kangabepa kakanzi why not ask God about Sabbath and Sunday kaka leaflet. Ranga risiri bhaibheri. But now I had to go through bepa iri. So ndichifamba ndichiwerenga ndaita kunge ndine munhu aneni ipapo. Ndichiwerenga saka raitika kuti question roti answer. Answer chinenge ari biblical verses. Ini semunhu asina kuwerenga bhaibheri kana kuti zvinhu zvekutaura nekabepa pamusoro pesabata Sunday zvimo mubhaibheri. Munhu ndichaita sei ndichamuona ndaakudzoka. Nditi zvinhu izvi makagadzirira chi kana kenye kamandipa kuda kundiconvince. Saka pandakazodzoka manje ndikati vhura tione kuti zvakanyorwa here. Alright. Ndo first time ndakavhurwa bhaibheri. Then I had to hear the Bible richiwerengwa. So ndikangoti calling yangu yekutanga munhu akandiita kuti ndimusawadha ndiye akandiparidzira. Alright. Akandiratidza sabata kuti sabata hachisi chishanu, sabata iSaturday, akandivhurira mavhesi, akandiratidza zvinoitwa paEaster, kuti Easter wani inotaura, akandiendera muhistory, akandiratidza kuti maCatholics ane madocuments awakatonyora unoti ndo wakachinja sabata kubva paSaturday wakaisa paSunday. Akandiratidza kuti hondo yekunamata iri panyaya even yeday of worship. Our religion Christianity is divided because of that day. Noona ndamwe kwesoko. But tikatanga kutaura nyaya yesabata. Hatichawirirana vaunopesana sakati ndo pane hondo. Then he showed me and I appreciated. Then akazena next year because ndandakunzwa bhaibheri akati no. Ndakuwerengerawo even pamusoro pezvemweya. Ndinotaura zoti kuna vanonzi vaprofita venhema. Chichita kutaura nyaya false prophets takudi. So that's where I started my journey. From this conversation with this gentleman, I had now to start also to try to preach to others. Ndakatomti chinhu pachibepa chawandipa. Ndinina nacho pamba. Saka ndakasvika mbonodza kumamisha manje. Machechi anenge achinzi ndeemhuri. Chirizo kwamhuri yakati vanopinda chechi yakati. Ise vanhu vanga vakadzidziswa kuti tinorarama nezvedu. Indakuya nezvekumaraini. Pakaita hondo. Pakaita hondo. Kuti murume uyu ada kuita sei panapa. Ndakutopinda. So evangelist Marufu akatanga ipapo bosi. Ndakabva ndatanga my first evangelism. Pamba. Zapamba ukazvitora sei? Ndapinda manje. Haiwa. Yakaita hondo ndakatodzingirwa nedemo nasekuru. Handidi kuzwa chinyaya wako panapa. Twaona kuenda tiri kumaraini. Wakukopa chechi dzevamwe. So but I started my journey there. Then ndakatanga kutoparidzana ndakuparidzira vadoko wandaiswirawo nawo vamwe ndaona kumombe ndakutopinda ndakuita sei ndatotanga umwe ndasangana nawo. Saka I started my journey preaching. But by then ndandisati ndaziva kuti I'm an evangelist. But vanhu vakatanga kuti mazaya ari kurarirwa. Muchamaona kana achochonwa vangu vakanga vachinditaurira. So vanhu vakabva vanditi muvhangeri Marufu. Kumusha. Asi makakwanisawo here kuparidzirawo vamwe maipindawo nawo kuchipostoro? Yes. Ndakatanga kuparidzira vamwe ndaitopinda nawo. Tatone vamwe vakutouya kuchechi by this time. I'm Adventist now. Vakatenda vhangeri. But I want to tell you kuti evangelist Marufu panguva yandakabudzwa kunzi muvhangeri Marufu ndandisanda kunzwisisa zvinoreva. Zvakanditorera nguva yekuti ndi understand. I was just a preacher. Asinganzwisise kuti ofisi yandiri kutakura yekuti evangelist inorevei. Saka in reality kana ukanga wasangana naJesu unofanira kuti inonzi growing in Christ. Kuti ukatanga uchipanga mukaka.
une period yaunotarisirwa kutanga kupanga mabhonzo. So mujeni yangu ye11 years gore rino ndiri 12. Alright. Ndo pandakatanga kuona kuti because mavhesi ndo akazondiudza muHarare ndiri kumusha kwaiwa kwakazoyawo bhosi vanhu kana uri kumusha kune vanhu vanobva kuHarare vanonga chanzi wakatakurawo muparidzi wavo kuuya naye kumusha. Inde andazopiwawo sutu unoziva kuti ndandapiwa sutu nemwainzi Mukoma Mashi. Alright. Brother Mashi manje wakanga wakati kurei. He's passed away now, this man. Akandipa akanditi Muvhangeri muna kumba akandipa sutu bhachi racho mane mabhachi kuti ukapfeka unopinda mari rinongori mukati zo vandipa trouser hombe ndarisunga negavi pana. Saka confidence aizobuda here makapfeka. Aiwa kana uri kumusha uyaiti peace baba. Bhandiro ere mateki white. Sutu ire black. Ndane mateki white. Ari patime amwe ekudhara wakuru aya aivhara panapa yesa anenge mastraps eyellow nepingi nechi akadzika kudai apa kola yehombe ndadi ndabayira manje ndanochena ndakapinda sabato vanaonadziya Vhangeri asvika ukovawo saka pakauya timu rekuHarare kumusha rakauya nemuparidzi waro wakazonziudzwa zvamauya tisati azovhara tine muvhangeri wedu watinawo muno anotiwaraidza muzomupawo mukana. Alright. Vanhu vekuHarare wanga waita sei wanga wauya ndadapiwa mukana papa ndakapinda ndiri mubhachi rangu iroro nemateki angu ewhite tai yangu rakati zitai rangu rikuti kwakutaka kurowa nyaya pakaita noise yo paka muparidzi uya akati bva kuHarare akaita kunge asina chaataura ndida kunodza ako mamadi kuti pawo muparidzi uyu bvamakiseni so vanhu vakaenda waya vakaonawo dressing yana ndakarowa saka ndakazoonawo midweeki ndanzichi pane pasuru yenyu yabva kuHarare wautobhedhe ndaona ndatopiwawo chi saka indisuti yekutanga ndakapfeka ndakaipfekedzwa nemavhesi sipakisi. So I want to say maybe probably God was also showing me some things in the process. Ndakapfeka sutu yangu ndiri kumusha ndazofonwa navamwe anonzi mbuya Mugomba kanzi takanzwa shoko ramakaparidzira kuti mumbuya wemuHarare muparidze ndazouya kunonzi kuMaybelline Church anditi ndichigara ndazopinda munonzi maRitual Gardens. Apa maRitual tapinda maRitual Gardens ndandii ndatogarawo imwe unonzi munoenda vamwe muchigara muchirwa vhangeri saka mavhesi andiunza muHarare ndakutopinda saka mavhesi akanditanga kundifambisawo kupinda muHarare ndosaka mukuramba muchifamba nawo wakaiwa huti iwo kana uchishanda naMwari ka wota kuti anzi Mwari mazuva ano ndinana Sparks wandakufamba nawo ndakasangana saka ndakumbokusiyai aiwa udaro unadzise Mwari because Mwari anenge achiona zvausingaoni. We never thought kuti vhangeri richatichisabatiri today conversing with you kune vanhu vakanga vachitiseka even nguva iyoyo because mavhesi aita kunge chinhu chisina basa anga asina power anditi vanhu vakanga vasinganatsoone light even isusu some of our brothers dzatatowa nadzo mumission wakasiya because zvinenge zvisina light andikuona even up to this day unoona vari kure vari panyama vanenge vachiti you're wasting time. Pamwe pacho bhaibheri rinototi hanzi Jesu akava muromo nekuda kwenyu kuti neurombo hwake muve wakapfuma because I know kuti ine zvatinotaura nevanhu tiri kupfumisa vanhu vazhinji chokwadi tiri kupfumisa vanhu vhangeri rinonzi naIsaiah it is freely given. Magifts takamapiwa naMwari mahara isati naenda kuchikoro. I'm not a learned man. Vamwe vanoenda kunodzidza theology chichi handiti titori nepressure idzodzo even nevamwe vakafunda vatinonamata navo vanenge vachiti endai munodzidza pandakati vhangeri redu Sparks munhu waMwari E1+1 equals 2 vhangeri redu ndiri for the symbol hatisoda kuva too technical tiri ngobva apa tichienda apa kana tiri ngoti usaita upombwe hazvifanira kunge zvine mamawara usakambura Sparks zviri simbu kambura kumba imwa patsime rako chairo vhesino zvairi ngotaura hatisoda kuti utaura kuti wara iroro kazona sorokongora ayo panodawo vamwane hazvina kuipa isi hati kuwada kuva technical kusvika iko but zvinonakidzawo kana vamwe wafunda but isusu redu ndiroro saka matsime rekumba matsime rekumba ndatopedza hapana zvinhu zvandofanira kuti ndikurukure newe panyaya iyoyo
ndatopedza richatobvunza kuti mune diploma rikandi hamuna aiwa shoko ratosvika ina handina ini mweya ndiwonongonditungamirira zvandangouzwa nemweya ndo zvanodii zvanotaura hana Jesu musanetseka kuti muchataurei kana maenda ikoko. Alright, evangelist, I think takada kuti tawe nezvakawanda zvakaitika muupenyu hwenyu zvakawandisa zvakawandisa but ngatichipinde mune dzimwe nyaya dzamunadzo mune part 2 yedu inonzi chinhu segment yechi2 Okay. segment yechi2 techitaura zviri kuitika in the body of Christ. Okay. You know tikuona zvinhu zvakasiyana siyana zviri kuitika in the body of Christ. Ini chinhu yanondiconfuse. I think nhasi ndichaona answer chandibatsira because evangelism makamboenda kupostori now makuenda kunoverengwa shoko. Yes. Chinhu chinondiconfuse ini ndechekuti zvoni mapostori maChristians here ndomubvunzo wangu wandinawo wamuda kuti mumbobatsire mhuri yeZimbabwe kuti anonzi mapostori aya vanenge vachiti baba Johani zvakazodaiwo Elia Gabriel chichichichiendeka Yes. vanhu vaya maChristians ekati chimwe chitendero chakatozvimiririra pacho chega chekuti chakangofanana nechiwanhu. Yeah, I think it's a controversial question. But you know, what you are starting battles. The fact that hatina mate tese, ndoda kuti pane bone of contention between us and them. And I respect their convictions. Anditika because one is wakatenda mukuparidzana kwawakaita. Johani shoniwa masesedza ndiye akauya nechinhu ichi munomu muZimbabwe. I think ini muAfrica anditi muno muAfrica tinawopo mwazha nerimwe timu anditi wana Micho wana anditi wakomana but Johani ndiye akatanga kuuya ntunya yotu munomu. But when you look at what John did, John akanga achitaura iye anga asanganzi Johani. Zita rake ndishoniwa. Pari kuti Johani zviri kubva pakuti ari kuti mweya waJohani mubhabhatidzi ndowanga uri paari ndiwo wakanga uri pandiri. Mwanzo here mweya waJohani mubhabhatidzi ndisaka akaendesa vanhu kurenje masuo kwatiti kunonzi kuchi kunonzi kurenje. Handiti ndo idea yacho ndobva auya nesabata rake chishanu zuva remavanga mashanu kuti zuva rakaroverwa Yesu Kristu pamuchinjiko. NdiJohani ari kuita zvinhu izvi. Inini ndinonetseka nenyaya idzi Sparks because one vanoda kudhifenda Johani. Kana tichitaura nyaya idzi iwe haufanira kudhifenda Johani. Tinofanira kuti titendere tidiscuse Johani. Tione mafambiro akaita. Then tova neconviction tese kuti mafambiro akaita ndiwo. Saka zvazvinoona zvikudaitera kanga wakuongorora wana vakateera Johani mubhabhatidzi ari kunzi anga aburukira pana shoniwa masesedza ukagandanzara. Mweya waJohani ndiwo wakateerwa newanhu. Wanhu kureva kuti muprocess hawana kuteera Kristu wakateera Johani. Saka ari kunzi baba Johani hapasi kutaurwa zvamuri kufunga. Pane zvimwe zvaunenge uchifunga kuti pamwe ndiwo zita rake raakanga azvarwa. No, chikunzi baba Johani mweya wanga wakamugara. Saka mubvunzo wedu unoti hazvinetsi tina Johani wemubhaibheri. Ngatimboverengei zvakaitika nokuti Johani akanga aripo saka ndoda kukuverengera. Very unfortunately I'm going to use Bible phone because I didn't have to copy today. No problem. But there's something that is fascinating when you read John chapter 1. Nekuti Johani akanga achigadzira nzira achinongedzera vanhu kuna Kristu aizouya achiti inini kune mumwe ari kuuya shure kwangu ane simba rakawanda kupfuura ini warisingagona even kushunungura shangu dzake. Ndiana Matthew chapter 3 from verse number 7 uchienda kuverse 11 akanga achitaura nyaya dzakati ini ndiri kubhabhatidza nemvura asi uyu achabhabhatidza nemweya nemoto. Johani uyu akaburukira pana shoniwa haatobhabhatidzi anongobata musoro handiti zvonzi chii watoyambuka. Pandoda kuti uone Johani zvaakanga achiita paaibhabhatidza Jesu akazoonekwa achiuya paipaya. Johani anonzi akati gwayana raMwari robvisa zvivi zvenyika. Pandoda kuti uone pandiri kuverenga vhesi manje inoshamisa inotiyo pavhesi 29 ndakuverenga iJohn chapter 1
verse 29 Alright. inoti ava mangwana Johana akaona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Uyu ndiye wandaitaura nezvake ndichiti, shure kwangu kunouya murume wakavapo mberi kwangu nokuti wakanditangira. Johana anotaura zvinhu izvi. Johana achitaura verse 36 akatarisa Jesu achifamba akati, tarirai gwayana raMwari. Vadzidzi vake vaviri vakamunzwa achitaura, vakatevera Jesu ipapo. Muzoiziva. Johana akati, inini uyu ndiye murume wandaitaura, ndiro gwayana raMwari. Hanzi even wadzidzi vaakanga ainawo nguva isei wakati, kana uyu ari iye waunga uchitaura tichamirireniwo pano. Vhesi ukati vakatomusiya vakabva vatoteera Jesu ipapo. Ukaverenga zvinonzi vakatofamba naye vakamubvunza kuti rabhi munogara kupi, vakatizonodedza vamwe vakati tamuwana, uye akanga anyorwa kutanga kudedzana Simon Peter wana Nathaniel. Vakudedzana vakateera Jesu. Wana hawana kuteera Johani. Johani akadhairekta vanhu akati wokuteera ndiJesu, haana kubva kuti dzokai. Akawasiya akati ndiye anoteerwa. Saka now what we see ndokuti ndarashoniwa masesedza aine mweya waJohani rakadzidzisa kuti Jesu akabayiwa mhiri kwegungwa asina mhaka yakapara, akanga atumwa kuparidzira wachena. Ini ndatumwa, ndozvaakanga achitaura mweya waJohani. Wakanga uchitaura kuti ini ndini ndatumwa kuvanhu watema vebvudzi pfupi wasina nhaka, kuti ndichiwaratidza kwaakuenda mweya yawo. Iye ndiye akuratidza vanhu kwaakuenda mweya, nekuti wana wakanga wachinzi wana waAbhurahama warangarirwa mudare ragarwa kudenga. Abhurahama akati ndine wana wangu wasati wazikanwa kuAfrica. Uri kunzwa tiri kutaura Johani, hatinene vanhu dambudziko riripo ndoti vanhu vari kumuteera kuti tiri kutaura zvaakaita, then we are doing a comparison. But now akasvikira kun'anga, pane vanhu vakanga vaita zvemabira, ndopaakasvika ipapo. Vanhu vakanga vari pan'anga vakanga vabvisa shangu, vakanga vaine mbiya nehari, vaita zvemabira avo vari pan'anga vachiita zvemakomo. Handiti mbiya vanadzo vane machira eretso. Zvinoratidza kuti Johani chaakaita akangochinja chete method. Mweya uyu wakanga uri watiri kuti Johani mweya, hatitaura munhu uyu akanga achishandiswa nemweya. Vanhu vakanzwa kuti Johani anofunga kuti munhu, tiri kutaura mweya uyu. Mweya uri kunzi Johani uyu zvawakaita wakachinja bedzi method yekuti vanhu vachati titakuisa kuna mbuya murozi kuti gusha kuti chamokobeta kuti mukoridhodho kuti musika wanhu. Johani zvaakaita akachita akubvisa izvozvo makuenda kuna baba through inini, but muine ngirozi dzamunorumbidza watumwa. You see kuti ndiri kunzwa naJohani nemweya uyu chinamato chinorumbidza ngirozi kunyanya ngirozi dzamuri kutaura idzodzo wari kunzwiwa na topanana kuromodai because inenge yakunzi language yeMormonage. Handiti but uchaona kuti zviri kunyanyo exaltwa ingirozi, even vanhu vari pano ari kusvikirwa nengirozi. But bhaibheri haridzidzise kuti tinosvikirwa nengirozi. Bhaibheri rinotaura kuti Kristu ndiye anogara matiri. Inonzi naPaul, ndakarerwa naKristu pamuchinjikwa mubhuku ravaGaratia, handichini ndinorarama asi Kristu ndiye akurarama mandiri. Mubhuku ravaKorose kutanga chapter 1 Paul anoti Christ in us the hope of glory. Ukaverenga John chapter 1 inoti verse 12 vese vakamugamuchira achavapa sipa rekunzi vanzi vanakomana vaMwari. Tiri vanakomana vaMwari through Jesus. Saka in us Jesus who dwell in us, tinobhabhatidzwa muzita raJesu. Saka kuti munhu hanzi eChristian, even vanhu vaya vakanga vanzi maKristu paAntiochia mubhuku raActs 11 verse 22 vakapiwa zita iri because vanonzi vakanga vakafanana naKristu. Wabvunza mubvunzo wokuti awa maKristu here. What we see nepractice yaJohani zviri pachena kuti kwaari kudirecta wana achienda avabvisa pana Kristu. Even shoko Jesu akataura pana John 17 verse 17 akati vaitei vatsvene muzvokwadi nekuti shoko renyu
izvokwadi. Thy word is truth. Johana akabvisa even nebhaibheri racho. System yaakasiya iripo inoratidza kuti ndeyechivanhu yeun'anga. Zvakanga zvichitwa pang'anga zvokubvisa shangu. ndo zvakasiya. Johana akati vanobvisa shangu. Zvachiitwa pang'anga zvekushandisa tsvimbo nehari. Johana akasiya vanhu vachishandisa tsvimbo nehari. Zvachiitwa pang'anga zvokuti kana ukaprofitwa neng'anga unopiwa zvinhu zvine mhiko kuti unoshandisa so. Johana akasiya system iripo yekuti chakushandira tokupa zvinhu zvine mhiko ushandisa so. Zvekuti enda unoputsira zvinhu pamaradzano zvokugadzira misha nekusima hoko. Johani iwe mweya wayo wakasiya zvinhu zviripo. Hauna kubvisa un'anga. Wakasauripo but wakanga waputirwa. Now it's fascinating. I want to read a verse also for you. Inooneka pana Acts 13 verse number 6. Panowanikwa Tera, very important now. I'm going to read this verse for you. Acts 13 verse 6. Panapa Paul akasangana neimwe ng'anga. Vakati vakagura chivi chose vakasvika paPafosi, vakawana imwe ng'anga aiva muprofita wenhema. Saka definition ya false prophet ing'anga yakuita zvekunamata. Saka uziva kuti tasangana nevaprofita wenhema unotarisa practice yekung'anga. Ukaiona vachiita chinhu chimwe chete, ziva kuti isystem mweya bedzi wachinja wakupractiza uri kuzvinhu zvitsvene. Ndosaka achinzi muprofita wenhema. Vari kuti saka it's false prophet. Saka deka riri kuti mweya ndo wenhema but appearance ndeya prophet. It's a counterfeit yakafanana ne10 years yefeki. Ukaiona iri uko ndikakupa unotoisa mhoo ndapiwa mari. Chinoisiyanisa kuti utasonanganidza mawatermark mafeatures ayo. Ndosaka uchiona ukasvika mashopu wakatogadzira nemishina yemhando yepamusoro yekutesta. Wari kuti hazvisi nyore kuona counterfeit. Pachada maziso mazhinji. Vamwe voti ise mvura, vamwe voti hanzi ngatiti isatomate pakona kuti ndingadambuke. Wari kuti ukasaita izvi unoishandisa. Ndo zvakaita muprofita wenhema. Ukasaita tsara study unomuteera. Nekuti zvimwe zvese zvaunona zviri paari ndezvaprofeti. But ukasadisena spirit yacho wapera. Chinonzi muprofita wenhema ing'anga yakuita zvekunamata. Ndiri papa panyayo ndine video randakaona raSewikido vachiita sekuti mukadzi apiwa mari but angada kutenda, like kuda kutenda nemutupo zvazvo. Then Sewikido wakabva ati no, isati tende nemutupo tinoera Johani. Saka ndakaconfused ipapo kuti Johani anozonzi ndiye atinoera sei. Saka pandasangana nemiso Aiwa ati uri kupindura mubvunzo wawabvunza kuti makristu here. Kana chita zvokristu tinoera kristu. Vanhu vakati vanoera Johani vari kudefine what they represent. There is nothing wrong about it because tine inonzi religious liberty. There is religious liberty. We can discuss these religions and these denominations, but still people are entitled kuti vamire zvavo. Even constitution inowapa right to religious liberty, freedom to worship. Nesuwo tinotoidawo as Adventist. Tinotorwa navamwe vaitanzi masabata renyu iroro chichi ihondo. But religious liberty inoita kuti tirambe tichiita exist. But there is nothing wrong kuti vanhu vagare pasi vachidiscussa what we believe and what we stand for as Adventist. Chiwenga anoita izvozvo achitaura masabata anodai, masabata anodai, is entitled also to scrutinize. Handiti. So if this Sewikido wamuri kutaura kana achiti ndinoera Johani, hapana chakaipa ari kuera Johani. Ndo zvaakatendeswa nezvaakadzidziswa pachinamato chake. But kana tikanga taakupinda muhondo dzawakubvunza dzokuti chikristu chinomira sei, hazvichakwani nekuti anoera ndikristu. Jesu ndiye watinoera. Kana vanhu vakabvisirwa Jesu havasisiri makristu. Because zita iri vanoriwana bedzi through Jesus.
saka the most confused religion on this planet it's Christianity was Islam. Muslims whether wamuona ku Central Africa, wamuona ku North America, wamuona ku Southern Africa, wamuona whatever, wamuona Muslim inyama yake ya alao anopfeka dressing yake ndiyoyo achinje vanamata 5 times a day. Muslim day rawo of worship i1 Muslims chivanhu chakatorongeka. Haumboone chivanhu vachitadzi boya nebhaibheri timbowerenga nasi timboparidzira. They don't believe in that. Wanda zvichivanhu zvavo nemasvikiro avo vachita doro ravo remukwera vachina makomo vachita kuita zvinhu zvavo kuchivanhu they do tsvimbo dzavo ainadzo. Christianity ndo ine hondo chekudya hachisvibisi chekudya chinosvibisa. Kunamata kwezvokwadi iva nezuda nendebvu oti aiwa ita tai kawakasunga tai kana usina tai hauna mweya Mwari anoda munhu ane tai. Vamoti aiwa gemenzi ndo chairo chairo. Vamoti tsvimbo yako iri kupi. Vamoti anzivisa bhutsu nzvimbo yako iri tsvene vamoti indoipfeka. Vamoti pada hari. Vamoti anzi hari dzekuita sei. Vamoti anzi awanonamata wese awana ihondo bedzi. Asi wapedza kuti anzi denga i1 chinokosha idenga i1 tonosangana ikoko zvakafanana nenhongo dzemba ziyanosangana kumusoro. Wobvunza kuti ivhesani yakadaro vhesi yacho haiko asi vanhu vanenge vachigadzira zvinhu zvinofadza nzeve dzavo. nyaya idzi dzakanyorwa mubhaibheri when you read. Ndo nyaya yaKaini naAbel yatiri kuita. Takapiwa maexamples. Kaini naAbel vainamata same god same altar but Mwari kuti kunamata kunamata ndichaya nemavheji angu nechembereza gumana nemufushwa gamuchirai iye Mwari ari panoda ropa neobedience. Saka Mwari akatipa maexamples akati paauta iyoyi 1 pane vamwe vari kuuya vachiti musataura musaudzira vanhu zvekupfeka musaudzira vanhu toimba sei saka unonzwa dhanzo yakuti yembwa muchikristu wane mweya waKaini Mweya waKaini evangelist mabata nyaya inonakidza ko tinoti kune munhu anga achiita zvechivanhu abva asiya kana kuti anga achiita zvechipostori obva asiya obva auya kukereke kuchivanhu anga achitoona achiita zvaanga achiita ouya kukereke obva anoita profeti akupfeka masutu akuna zvakadaro haudaro bakuita utaungorura zvikiribidi anenge kuti zvitakasiya izvi matsotsi aya ariko akawanda vanhu vakadaro variko vakawanda. Mwari ndiye anodana vanhu iwo autanzi aindanchirwa kusaka zvandauta zvandatoya kuno chireka nditochinja ndirore ndiri kuno unodanwa naMwari. Mwari ndiye anodana vanhu wake. Then kana tiidhirane muprofita tinotesta kana wauya kuchechi manje kunoverenga bhaibheri tine mavhesi takamabata wana 1 John 4:1 anoti musatenda mweya yose asi yedzai mweya muone kana yakabva kuna Mwari. Vhesi 5 ati ivo vaprofita vendemandi venyika naizvo vanotaura zvemunyika nenyika inovanzwa. Satakadzwa kutaura zvebhora kuti Dynamos icharowana nekepekepe paweekend asi taura dhipari yarova 10-0 tototaura kuti mweya uyu ndewenyika wakutanga kuprofita zvemaereksheni zvezvenyika ende vhesi inoti wenyika vanoda kunzwa pozi wenyika vanoda kuandisipeta kuti zvichafamba sei. Maword events ese Mwari akamaisa mubhaibheri kuti achafamba sei. Saka iprofiti kana akauya anofanira kunge aine reason yaari kumukira. All maprophets aimuka kwamaverenga either maminor prophets or major prophets akanga achimuka kuti adzore Israel muzvivi. Mwana Jeremiah wakanga uchiunza warning message yekuti kana musina kuteerera Mwari, nekuti Isaiah akanga aprofita musoro paHezekaya akanga ataura nyaya yekuti anonzi vanhu vakanga vabva kuBhabhironi vachida kuona Mwari, iye akatanga kuvaradza pfuma yake. Isaiah akati zvawaita izvi wakonzera kuti paite in exile. Jeremiah akanga achisimbisa akati Mwari andituma nemeseji yekukuudza kuti makatadzira Mwari saka muchaita nhapwa 70 years. Yanga iri meseji anonzi a weeping prophet. Saka anonzi mauriro aJeremiah lamentation achichema zvizvo vanhu wake. Wana Daniel wanonzi wakanga uchinamata kwa Daniel 9 akanga achinamata achichema zvizvo vanhu wake kuti takatadzira Mwari dai tadzokera kwaari. Because God is not concerned about soccer and politics. These are earthly things. God is concerned about our spirituality. How do we move in a world of material?
tichiramba tiri spiritual because mwana agare mumota. Saka kana uchienda uchechi kuti uwane mota, mwana agare mumota. He doesn't even know nyaya dzekuti mota inopindwa sei ichigarwa imomo. God doesn't enjoy cars. Kudenga rotanza mwana kudenga zvekuti kutogadzirwa mota izvi ngirozvi dziri busy nemabenzi inefu. Akuna zvakadaro kuti mabenzi ndemi vana Sparks. Saka uchiona Jesu haana kukonze akati Jesu akataura nyaya Sparks pana Matthew 6. Akati musafunga kunya kuti muchadyei muchapfekei. Jesu akataura. Akati asai shiri dzekudenga hadzirime. Hadzikohwe. Asi Baba vanodzipa zvokudya. Zvandasai muone ivhiri maruwa. Kana Solomoni akapfeka haana kupfeka semamaruwa aya. Zvino kana Mwari akashongedza ruwa, ko imimi makasikwa nemufananidzo wake. Ndobva saka musafunganya nekuti muchadyi muchapfekei kana muchafukei. Nekuti waEdheni ndiJesu wanotsvaka izvozvi zvose. Asi imi tangai kutsvaka ushe hwaMwari kutanga neutsvene, izvi zvose zvichawedzerwa kwamuri. Jesu kuti zvinhu izvi Mwari anokupai kana mane ushe, mane utsvene. Mwari achiti chipa Sparks mota iri material. Because Sparks haaende mutouchline. Saka mupei mota. Because ane ushe, ane utsvene. Chimupai prazi. Nekuti kana akarima achafidha varombo. Nevanopfuura wese anoti chiwanokururai beans, wainde vanobika. Isi zigo akaende kumunda. Akatomunokorera. Evangelist, pane nyaya yamataura yamabata nyaya yamaprophets. In the body of Christ takaona prophet Emmanuel Makandiwa vachitaura kuti zvone hakuna munhu anoona zvose. Kana pachinge paine anoona zvese. Ndichaisa 1 million. Ndaisa 1 million wouya woona zvinhu zvinenge zviri muhomwe mangu. Ende takaona vaprofita vamwe vakaenda vakapfeka vakapenda kumeso, vamwe vakatanga vamwemwa zvavaimwa, ina ndiri kupesina ndiri kumberi chaiku chekuti ndinyasoona kuti uyu ndozvakuita. Mumwe akatanga amwaya zvakamwaya, mumwe akatanga achiti ada kuona. So what's your take pane zvese izvi zvakaitika? Asi pekutanga pada kuti mukomene zvazvo zvinoita here zvakatanga kutomboitwa naprofeti kuti vanhu ngavaiteste mweya? Listen, Sparks dzavo dzakaoma. Ainoti ndakanga nchiita naZigo. Listen, ndo dambudziko rine vanhu because vanhu vanofollowa vanhu ava. Mukufamba kunoenda nyaya religion also inotanga kubrainwasha vanhu. Saka kudetoxa vanhu kwakaoma. Prophet akanga achitaura nyaya kuti anzi chichi, iye akatestwawo nani. Saka ndiye akanga achitesta vamwe. Anditi saka aida kubvunza iwe, ndakabvunza Zigo mubvunzo. Pavanhu vese wakaenda uko anga ari muprofita wechokati ndiani wawakaona? Panonetsa pakuti nimanje aiwa handitest yaitwa here, usati handizoziva. Hadiwo makadedzwa kutest here. Saka toda kuti takaona chekuti waprofita vese vanga variko havana chavakaona. Kwete havana chavakaona. Taitsvaka munhu anoona. Wese wakapiwa exercise wakabvunzwa wakati ini ndinoona zvese. Vamwe vachitotanzi zviri kuitika nhasi ndakagara ndazvirota. Ndakazozvitauraona. We're following close my events. Wana vanobva wanzi chiona aendebva watanga kutonyora zvavari kuona. Taura zvokuti anzi chi. Vanhu vakatanga kutotaura zvinhu zvawaiona. Munhu akanyora zvinhu zvaakazigi akamira munhu akanyora nde2zig akanga ambotaura kuti ndinoona. Ndobva achitanga kunyora zvinhu zvaari kuona zvirimo. Mumwe akataura kuti zviri kuitika pana ndakagara ndazviona. Ende akati nhasi ndauya kuzokuratidzai kuti ndinoona. Saka zvavainyora zvinhu zvavairatidzwa nemweya uri pavari. Saka vakati mweya uyu wakawaradza zviri 2-6 isipo, vakonfirma kuti mweya wenhema. Because in God there is no lies. Muna Mwari God haasanganise nhema nechokwadi. Kunhasi Mwari anombokuratidza zvekunyepa ozvekuti hai vaina ndangokutamba newe bye bye. Because vhesi inotaura pana Deuteronomy 29 28 inoti Mwari haazi munhu. 22 verse 19 inoti Mwari haazi munhu. Numbers 22 verse 19 Mwari haazi munhu haangareve nhema. Kunyange mwanakomana womunhu achishanduka, zvaakataura haanga azviitikani.
zvaakaronga haangazvisimbisikani. God is not a man that he should lie. Saka vanhu vagona kutaura hanzi mweya uri mandiri wakandiradza 2 zigi nekuti pane zvaida kungorongowo panapa. Ari kupomera Mwari kuti anoreva nhema. Saka ndadzoka pavhesi pamubvunzo wangu wanda kubvunza. Waprofita iwo wakanga waripo. Iye wacho aita exercise anga ari muprofita. Wacho waibvunzwa zvokuona wanga uri maprofita. Ndakubvunza kuti wakaona ipapo akasara ari muprofita wechokwadi ndeupi? Ya ini akasara ari muprofita wechokwadi ndika. Ndiprofeti makandiwa. Why ndikudaro? Because ivo vakati no. Ana ndione zvipozo vana statement vakataura vakati dai kuri kunzi inini ndanga ndiri kune vanhu ava wakanyika ndanga ndisingatamboonewo. Right, wakanyika Sparks. Because iwewo chinonzi kuprofita hausi kuchiziva chinonzi prophecy. I think ndingambodzanangurira ipapo. Imi mukutaura nyaya yedivination. Alright. Zvinhu zvaita taatiri kufembera. Zvinhu zvaida kuitwa musi zvazvo zvekufembera chinhu. It was not prophecy, my brother. Kwakuri kufembera kuti chinhu chiri muchii. Iyo inonzi spirit of divination. Alright. Inoona zvinhu zvenyama. Mwari angadzikise mweya mutsvene matiri okuti tiwo discover mabinocular mutrausi. Mweya mutsvene is very weak. Anoswera zvinhu zvakadaro. Okuti ari pananga ari mwana achiti discover mabinocular. And I will not worship Mwari ari so simple like that. Mwari akanyorwa mubhaibheri naMwari atiri kuratidza muZimbabwe ari paground. Vakasiyana. Mwari anoita show yekuratidza vanhu kuti ndira kuona kuti anogona ane mweya wekuona mabinocular ndiani. Achishanda ari muna uyu, achitesta nemabinocular. Mwari hari kuprova anything about himself. He has done, he has shown, he has written everything. Kupanonidzwa ne kuna vaprofita vane kuwe vakazombouya vabhari here kana kuti vakazoita sei pakazoita sei dzimwe nyoka dzakazodya dzimwe zvakaita sei kwangu si kuda kuedzana here Mwari akazoratidza vanhu kuti uyu ndiye aikufamba neni. Okay, that's a different thing. Apa mamuda kuratidzana point yenyu yanga ida kuti hanzi muprofita aone zvese. Yanga isiri nyaya yaMwari, yanga iri nyaya yemuprofita. Kuti muprofita aone zvese. Ukataza nyaya yepaevhende yepaMount Carmel yanga ine chekuita naElijah achida kudzora Israel yakanga ichiteera waprofita wenhema. Exercise yamakaita kwamakanga muchiita program iyi. Wanhu wakanga waine muprofita akanga ariko Sunday yakateera kana Friday kana Saturday yakateera wakanga watori naye pasove. Vakaenderera mberi neupenyu. And life goes on. But exercise, evangelist, exercise yanga here yanga iripo futi kuti waprofita izvizvo wawanda futi wenhema watiri kufungidza kuti ndewechokwadi. So izvaida kubudisa vanhu. Process yanga isiri kutsvaka muprofita wenhema. Process yanga iri kuda kuprova point yekuti muprofita aone zvese. Ndosaka ivo vakabuda vachiti hanzi aiwa hatingaone zvese ka. Mwari anenge aona zvisina kufanira. Process yanga isingati kana usina kuona zviri mutarausi wamuprofita wenhema. Process yanga ichiti tiri kuda kuprova kuti ishuwa kuti aone zvinhu zvese. Alright. Hapana kutest kwamuprofita. Saka kana taakutesta maprofits baba kana taakupinda munyaya. Mwari haana kumbomutsa muprofita kuti aite chechi. Because maprofita aitumwa kuchechi yagara iriko. Votaura zvataurwa naMwari kuchechi. Maprofits vanhu vaitungamira chechi kuOld Testament anga ari mapriest. Alright. Wana Levi after the order of Levi ndo vaishanda kusanctuary. Mwari aitanga kutuka kwaverenga maprofits vana Jeremiah vanenge vachituka vaprista vachiti makatora mhaka neropa mukasateerera Mwari mukatsautsa Israel. Ndosaka vaiurayiwa kamaprofits. All prophets were killed. Wana Isaiah vakafa vachichekwa nana Manase with the axles. Maprofita akanga asingadiwe. Because maprofits aiuya neshoko raMwari sezvariri. Ukaverenga nyaya iyo yakutaura ya Elijah. Why Elijah was sent because maprofits ese akanga aurayiwa naJezebel. Naapo anzi vamwe vakanga vatoigwa naObhedhaya mapako nekuti vakanga vachiurayiwa because maprofits aitaura straight testimony. Kuti zvamuri kuita zviri wrong. They rebuked sin. Havana kumbotumwa naMwari. Basa office ya prophet. It's a high calling. Yekuita unda rebuke sin nekuita review.
zvakavanzika zvamwari zvaarada kuti chechi ifambe ichiona. Vanounza inonzi love letter to the church. Sometimes, in symbols, in symbolic language like book of Daniel, book of Revelation, inoda kuzodhikodwa. Ndakaona chikara chine nyanga 10. Ndakaona kanyanga kachitaura mashoko ekumhura Mwari. Iwo wafanira kutaura kuti kanyanga ndiani? Wafanira kuti nyanga 10 dzinomire. Ko chikara ichi kuda mugungwa chinomirire. Because Mwari ari kuti ndaita kuti muwenga asaone, ndaviga language yacho. Chiita because iri kurwiswa. Woona Mwari okuradza plan yake. Maprophets ana kutumwa naMwari kuzounganidza vanhu. Wachita congregation yawo, wachitora tithe wachidya, wachiwaka dzimba. Hazvina kumboitika. Verenga Bhaibheri rako. Jesu akataura akati mune nhamo madzibaba enyu akauraya vaprofita. Even ukaverenga Jesu achema Jerusalema akati Jerusalema Jerusalema unouraya vaprofita nevanhu vanotumwa kwauri. Zvino imba yako nhasi yasiwa iri dongo. Wakauraya atina maprofits aitosunzwa naMwari for a reason. Now we have a bunch of prophets. We have churches. Wari kutora tithe wachidya, wachiwaka dzimba, wachitenga mota. That's not an office of a prophet. From what we study, ndisanda kuti zvakanyorwa muBhaibheri nezviri paground. Saka Bhaibheri rakataura kuti waprofita wenhema wachauya, wazhinji wachatsautsa even the elect, wachaita zviratidzo zvinoshamisa. Chizvo ndizvo zvandaura. They will perform miracles. Vanhu vanoenda kumaprofita aya because wada kuitira minana, wada kufemberwa. Saka vakazara vanhu because vanhu vada kufara kuti munhu afembere. Maitera wafemberi. They've been doing this even madzibaba edu akanga achita voodoo. Inonzi voodoo. Musapana vamwe ndaroteswa mishonga yakanga ichishandiswa. Sandira kutaurira iwe uri kupinda, tiri vanhu watema. Zvinhu izvi ndo zvakatikudza. Takura chiona chiwanhu nechine magic. Even muzvikoro matatiri wano magic waiuya. Wazere? Zvinhu zviri matiri zvakainstitute. Anoita kuti background yemunhu ine zvainomita. Saka nasipakisi makaenda because magic idzi makakura muchidziona kuti nhasi tautomboona kuti achifembera. Saka isi takuisa 1 million. Ona patakaisa 1 million. That's our argument. We do hanzi nevamwe hebuda kutongera munhu mari yake ngaita zvaanoda. Tiri kutaura haisi nyaya yemunhu mari yake. Tutaura munhu waMwari. Profeti. Wanzoherea haisi nyaya yekuSparks. Iwe Sparks hatinei mari yako. Iwe toda uziye Mwari. Tine vanhu vatinoona vachitambisa upfumi. Wasinzi sora uri singaone varombo. We don't blame them. They don't know God. All right. Asi pakuzoti iwo wamunhu waMwari mani. Kana uri munhu waMwari we check. Because Jesu anoti muchawaziya nezvibereko. Tinotarisa zvibereko zvako. Kuti Israel pairi nezvauri kuita. Kuti dai mutaura Sparks, dai munhu pakaita munhu paya muroti kanani akanhonga mabinocular aiverengerwa million. Ukuenda padeni. Saka mukuitika bezvinhu zvese. Samukuti zvakaitika zvese zvibereko zvamakatoona kuti zvino. Maindana tiwo ndikukupa iwo judge from what I'm saying. Ndikuti iwo hatina kuti vanhu vapomere mhosva kuti ningi ndiye akati ndatini tiri kuanalyza zvinhu zviripo kuti iwo Sparks. Vamwe vapana vakanga varipo wakaona waya wainterview waya. Dai pakaita chimwe chekwadi chakajuma million weya. Saka ameno Board of Christ ingabatsirike sei evangelist panhau yemaprophets. Hapana chinonzi Board of Christ apa. Hapana chamukuti Board of Christ chiko. Ndo zvizvo. Hapana chinja vakaumba musoro meya achiko chinhu ichocho. Chinonzi Board of Christ chiko. Wakamboona maoko achirwa nezvigunwe here. Kuti zvinoda kukwenya musoro wangu. Gorora kuti iyo imomira izvozvi. Ini ndiri kuvaviwa izvozvi. Chamukuti Board of Christ. Alright, ngatiti vatendi vanotenda muna Kristu. Saka iso chikunzi vatendi vanotenda muna Kristu. Vangaite zvipi kuti vakwanise kuziva kuti uyu ndewe nhema, uyu muprofita, uyu ndewe chokwadi. Zvataita isusu remove Bible study. Tikafarira minana nemamiracles. Takafunga kuti Bible study haibatsiri. Because izvo zvekuti tiite converse zvatikuita izvo. Wana wadi. Wana wachida kuita noise wachipopota. Uya akaugara ushare my views. We actually created a podcast isusu. At Bluffview. Inonzi Bible Truth Podcast. Yatiri kuti even makambouya wana naSparks nanasiko. Kuti uyai discuss. Tauya nhasi that's why we are here. We are not hiding anything. Let's discuss. Who is saying what? Ari kuti muprofita nditendereka tise mwazha apa. Tidile naye. Titarise mafambiro aye. Tuone.
Ayo vanhu vakavanenge vachiti haiwa abatwe touch not the anointed. Why? What anointed? Is a prophet. Bible rakati test the spirit. We are allowed by the Bible to test the spirit. If I am a true prophet, ndinofanira kuti wakomana testai mabasa angu kana ndakatumwa naMwari. Unoona zotsipikwa ka don't worry, iwe uri munhu waMwari. Unoona kudaidza munhu wotsipikwa. Kuna anomisa project yaMwari. Nangwana wakaenda vang'anga wakaenda project yaMwari aimiswe munhu. Asi rowedhore kuti kutsipika ririmo here mu hapana hazvii zvokutsipika chika kuradzika kuya ndiutaurira ka ndiutaurira pane hondo avo spark zokuda zvokutama tsipika chichabuda yokutsipika augeza vazvikwere evangelist. Aiwa tinoda kutoti tichogadzira nyaya tichitorowana nevanhu because da kutaurira nyika yakazara chivi ende Satani anotsamwa kana achiita nyaya idzi. Iwewe unodhivhenda profeti pakuita sei? Unobana kutofara kuti regai papa wambotestwa. Saka wari kuti papa kurora kuti baba chakita kuerenga mavhesi machi ari pana Matthew 23 anenge achiti musaedza munhu ari panyika vhesi 9 musaedza munhu ari panyika baba venyu nekuti baba vamwe navo ndiwe mumwe chete vari kudenga. Saka iwe ndiwe anotora taito yekuti baba. Mavhesi katitawerenga ka tiri kutesta ndosuka maybe apostle chiwenga wakati ndakunzi mama. Haiwa kurwara wandisiye anzengaka kuti baba akaona akati ndakuti mama waniko wazona mama vekereke kana uri munyengeri ndozvaunoita unotaka kugadzira zvinhu zvisimhori kana biblical. Mama ndiani? Bhaibheri rinoti vakagamuchira Kristu vanakomana vaMwari. Vese vakamugamuchira. Anovasimba kuti vanzi vanakomana vaMwari. Wanzwa here? Vanzi vanakomana vani? VaMwari. Tiri vanakomana vaMwari, hatisi vana mama vaMwari. Kana vana mama vaningi. We are sons of God. Ndozvatiri. Ndo taito yedu. Handizivi kuti anenge achizwana kuti pane nyaya yamataura ka muchitaura nyaya yekuti zvoni ufanira kuzvinzana baba but ndikumba kwangu nechinzi baba naye inenge iri mhosva futi kana kuti inyaya dzespirituals. Inyaya yepakunamata musaedza munhu ari panyika baba wenyu panyaya dzekunamata. Ko anoti my spiritual father is my spiritual father. Musaedza munhu ari panyika baba wenyu mumwe chete ndi baba wenyu vari kudenga. Spiritual father wechiko. Baba wako ndiMwari. Baba wedu vari kudenga ndivo vanotora taito iyoyo pakunamata. Wese tiri vana. I think mhuri yeZimbabwe iri kupona. Saka inyaya yekuti vanhu havasi kunzwisisa matitles mafambiro anofanira kuita. Unogona kuita munhu ari kugaidha pamweya kuti ufambe zvakanaka. But ini kana ndiri kukupai advice nekukupai mafambiro anoita shoko raMwari, handisi baba wenyu. Hakugona kuda uchitanzi evangelist ndo baba wangu. I am not your father. You have one father who is in heaven. I am just an evangelist to you. Titles are clear. Either you are an apostle or an evangelist or a teacher or a pastor. Titles are clear. Zvinhu zvese zvanonzi ma-spiritual gifts anopiwa namweya wako riri kutanga chapter 12 inisa clear kuti mweya ndiye anopa ma-spiritual gifts aya. Hapana ma-spiritual gifts munhu anonzi baba. It's either unonzi apostle. Ukanzi apostle, we must test your office. Toona kuti apostle here. Because Revelation chapter 2 inotaura kuti pachechi yeEfesus wakaedza vamwe vaizviti vaapostora ukaona vasiwo chaiwo ukaona vari venhema. Kuti munhu anogona kutakura title yekuti apostle ari fegi. Saka ukati apostle tinokuedza. Ukati prophet tinokuedza because vhesi inoti test the spirit nokuti vaprofita venhema vachamuka. Ukati uri teacher, Bible roti kuchauya vadzidzisi venhema. Saka we must test you. Ukati pastor anoti kuchauya wafudzi wenhema, munhu asingatauri bedzi venhema
evangelist. Ndozvirimo saka evangelist atoita basa hombe pamazuva ekupedzisira rokudhila ne1 hour achidefenda maofisi aya ari kuitwa sei achapindwa nasatani. Evangelist achapedza basa. ndavandarangira naita vana evangelist parika palast episode vachiti zvoni haukwanisi kuparidza shoko rwefeki So an evangelist does a great work because evangelist now by my spiritual gifts is the one who decodes and explain. He gives because my apostles do my custodians. Alright. Then my prophets they bring message to the church. Alright. Sometimes it is symbolic. Then the evangelist decodes because my apostles and my custodians even of the mysteries of God. Poanta takaitwa vachengeteri zvakavanzika zvamwari because there are mysteries dziri ipapo even dzinouya through nemaprofits anonza message iri mystery. My evangelist anodecoda all those mysteries to the church, anoparidzira nyika achidemystify zvinhu zvakaoma. As you can see, this is just a simple conversation but you can see that even your mind is responding kuti I'm getting the light. Even you saw what 1 hour program yako chakakala ndinopera nguva ine because even your mind is responding kuti this is the truth I want ndinoda kunzwisisa. An evangelist can easily do that. That I'm actually sharing and defining the spiritual gift of an evangelist. He decodes things and makes them clear. He's an evangelist. He evangelizes and ndoisa mysteries amwari kuti ave so soft. Even the unlearned nangu asina kuenda grade 1 asina kusvika kuchikoro anofanira kungoti I've seen the light, ndaona chiedza. Then kandadaro vanenge vabvuma vanochienda kumapastors. Mapastors vafudzi vanochifudza avo kuti vasazorasika kana kudzokera kumashure. Vari kuita basa iri. Mapastors anobatsirwa nemateachers. Mateachers vanosvipiwa chipo manje chekuramba vachidzidzisa because uchada kuramba uchijesu anotaura zviti kuti endai naizvozvo dzidzisai marudzi ose bhabhatidzai movadzidzisa kuchengeta zvose. Saka these are 3 stages. Munoenda munodzidzisa, mobhabhatidza, moramba muchivadzidzisa. Rabasa remateachers kumachurches. Maevangelist achipinda munyika kunorwana nevanhu vachisa light. It's a special office yaevangelist yekutsanangura zvinhu. Ito no authority. It's very unfortunately kuti vanhu vanokusara but ndizvo zviri toripo munhu wamwari. Alright, ndine mwenyaya inondinetsa evangelist. I think ngenigwe ndatomboona mukana uno kuti mumbotitsanangurira. Nyaya inonetsa ndeyekudayo. Tine vanhu vakaita sevanhu vanoenda kuroma. Anditi kuroma kuna vanhu vasingarore, kuna vanhu vasingarorwe. And they believe kuti ndizvo chaizvo zvatofanira richiita. Vakarasikawo here vanhu ivavo kana kuti vari kuita zvinhu zvinofanira zvichiitwa according to my scriptures zvinhu zvakamira sei kuvanhu ivavo. Wauya hako ukaenda ukaisa ukaita breakdown kuti inangane nevanhu zvaita zve it creates controversy kuti tinoita kunge takunangana nemaroman catholics but now because vane zvimwe zvinoita kuti vadaro. Kana kusarora kukauya nekuti uri kunzi kuti uite muprista kana kuti uite pastor ndokuti chireka kuroora iwe nyama yako ichida kuroora ichida mukadzi pane kurasika. Wazondaro because bhaibheri harisapoti izvozvo. Vanhu vakanga vari mapriest vaitwa vana Levi waitonzi waroore wakadzi mhandara. Anditika ukawerenga po anonyora pana Vakorinde kutanga chapter 7 anoti zviri nani munhu arore pakutsva. Anoti nemhaka yeupombwe murume mumwe nomumwe ngaave nemukadzi mumwe chete nemukadzi mumwe nomumwe ngaave nemurume mumwe chete. Saka nyaya yekuroora but Jesu anouya futi nenyaya idzodzoti vamwe havana kutenderwa kuroora kubva pakuzvarwa. Vamwe havana kuda kuroora nekuda havana kutenderwa kuroora nekuda kwevanhu vakaitwa ngoma nevanhu. Vamwe havana kuda kuroora because of kingdom reasons.
ichiita kuti havana birthday 19. Alright. Saka vamwe vana kuda kuroora because haana pakuzvarwa haanzwi anything about mukadzi noitoti akazunga here munhu anongorarama. Vamwe havana kukwanisa kuroora nekuda kwewanhu vakati kwangoma newanhu wando wakati zvazviti wamwe nekuda kwekingdom reason. Alright. Sekuti iye Jesu was not married. Because aiti mission yangu haini nezvekuti mboita zvemhuri nechichi indi kufanira kungorova vhangeri. Alright. Vamwe Johani Mubhabhatidzi anga asina mukadzi aingoti no inini ndiri kuda kungorova mission. Wana Paul wanga wasina madzimai vakuti ndiri kurova chi mission. But Paul anochi ndo paari kuti iwo zviri nani manje kuti uroore pakudii pakutsva. Saka panofanira kusiyiwa kuti munhu aite sarudzo. It's subjective. Kuti inini varumeka handigoni kusiya zvakaita ini muvhangeri kuti ndirove mastreets ana negirina ndita mukadzi ndinokorakuzoonekwa ndichikambura pasipo ona hanzi hanzi muvhangeri yakukambura anoona saka ita kati ndoita wangu mukadzi kana kanga ndatsva mudzimai wangu aripo achandifadza. Asi vhangeri chidii Zero. But hapana kuti munhu anoti evangelist aurore. Saka tinochizopinda mudogma iyoyo iri kushandiswa nemacatholics kuti oro kuti tifanira kuwana full information yekuti pavari kuzviita izvi vari kuzviitira kuti chii. Alright. Ko vanhuwo tinozonzwa wani chinzi wacho wanenge warambidzwa wanozoonekwa wachikamburawo wani mune mamastates wanhu takaona napaya chincuve wakazodisirwa mavhidhiyo wachidii wachirwa masisters wachikambura wachirwa wachidadzi kuva ukatozona munhu akuisirwa kamera anenge adzwa nekuti nekurova ichitoita yo kutora vhidhiyo kuvana kuvaana ichitoita yo kurova vhidhiyo timise nemavhidhiyos ari kurova zvinhu. I think apa pajeka because ingori nyaya imwe tiono zvangu kuti chii kumboyazoitika. Saka but now tine zvimwe zvinhu zviri prophetic zvine zvakuzoda kudzidzwa nditaura naBhuku raDhaniel tinotoona kuti prophecy handiti mapopes anoonekwa in prophetic language when you decode handiti because Roman Catholic Church yakauya muperiod yedark ages. Alright. Ndo chechi yekutanga ine zvinhu zvakawanda zvayakaita ichichinja handiti Roman Catholic yakachinja zvakawanda yakachinja zuva rekunamata yakachinja way of baptism yakatanga kuparidza nyaya yevhangeri ndo yakaunza nyaya yanapagatori yekuti munhu akafa nekudenga kwaari kuenda unodii tinonamatira wakafa handiti ndo yakatanga kuti tendesa mawakafa. Roman Catholic yakasimbisa doctrine iroro rekuti wakafa unogona kuita zvimwe zvinhu pakati pewapenyu handiti ndo yakauya also nekuapirishira nyaya yeidol worship kugadzira michinjikwa kuti makurosi anopfekwa nevanhu kunamata vana mai Maria handiti ndo yakagadzira vana Christmas vana Easter. Alright. Zvezvinosebenzwa kuti tine Easter iri kuuya but uchazoona kuti hazvinei naJesu nekufa kwake because vanobhoisa Easter rabbit neEaster egg. Saka vanobvunza kuti mazai netsuro zvinoenderana papi nokufa kwaJesu. Mazai anenge achitengeswa netsuro naJesu zvamamirana babi. Saka zvakatova maCatholics handiti ndo vakaita zvinhu izvozvozvo vanozvinyora mabhuku avo vanhu vawerenge vari clear panyaya idzi kuti even zuva rekunamata sabata tisitakarichinja kuenda paSunday pafirst day of the week and now iko zvizvi vana agenda inonzi national Sunday law yokuda kupusha kuti kuite one day of worship handiti. Saka vanhu maworld events kwaari kuenda ndekuti are going to see a persecution where people are going to be forced to rest on one day of worship. So these are some of the events that are developing. It's a Bible prophecy handiti maevents akuratidza kuti nyika yakuita sei yakuenda unoguma handiti. So preparation must be done well but vanhu vanogona kunge vasinganzwise why we also have friction pazuva rekunamata. There are deep things zvakaiswa naMwari pazuva iri zvakaonekwa naSatani kudhara akagara adi azvibata akazvichinja. Saka uchiona ipapo pane hondo ndo zvaiparidzwa even naJesu pamuchinjikwa painzi mbavha mbiri Jesu pakati mbavha mbiri dzaitaurwa iFriday neSunday. Alright. Then Jesu ndiye akanga achirepresenta sabata pakati Saturday. Saka uchiona ukawerenga
saka uchiona ukaenda pamuchinjikwa Jesu anonzi akasvikirwa paya atozora bhozi vhesi inotaura kuti wakanga uri Friday sabata raro rotanga but ukaita zanzi Jesu akaonekwa atozorora but rimwe timu iri hanzi rakanga richiri mhenyu richitaura yuyu ukaenda kuFriday sabata racho harichengerwa ranomuka wachita mabasa wachidiwa wachidi wazorore Sunday munhu anoenda mafrizizi pachechi achitoita business nezuva resabata rakaitotengesa ndo zvaita pavambiri saka Jesu aitaura kuti even kumberi paplan of redemption now we see Christ demonstrating nyaya iyi imwe yacho mbavha yakanga ichitaura kuti hanzi kuti nditende iwewe ita mamiracles you go ndo nyaya dziripo hanzi atiuye kuzochengeta sabata bhozi hakuna mamiracles ikoko wana saka Jesu kuti vamwe vachanga vachiteera sabata rebhozi vanorifarira because rinoda mamira ndokude mamiracles itimu remamiracles saka maprofesa achauya maprofita nemaucome and establish zvinhu zvaitoparidzwa naJesu pacross. That's why uchiona Jesu akafa pa redemption week, Jesu akafa Friday, preparation day, sabata rakuda kutanga. Ukadzokera ku creation week munhu akasikwa pa day 6, Jesu akafa pa day 6. Saka creation week munhu akasikwa day 6, creation week pa redemption week Jesu akafira munhu pa day 6. Day raakasikwa ndo day raakafirwa. Ukadzokera ku creation Mwari apedza kusika akazorora. Ukadzokera pa redemption week Mwari apedza kufira munhu akazorora. That's why Jesus spent the whole Sabbath in the tomb. Haana kuresurrecta Saturday. Why? Because he was in the tomb resting. Bible rinobva rataurawo pana Mark 16 verse 9 verse 7 kuti nemusi wekutanga wevhiki so Jesu akamuka. chinjada kubvunza evangelist ndichekudayo tati isusu maromans akauya akachinja zvinhu. Yes. So ndiani anozoziva kuti dhee rekutanga chairo chairo whatever zvakaitika muhistory kalenda rakazama kuatembo even kuFrance kuti tizozive dhee racho rekutanga ndo pane nyaya zvakaitika. Kalenda Sparks rinogadzirwa ne1 kalenda rakagadzirwa naMwari pacreation kuti izive kuti tine 7 days. Handi zvinhu zvakagarwa nano pasi wakati kugadzira 7 days. 7 days dzakagadzirwa naMwari pacreation week paaitosika paya Mwari akasika day 1 akasika chaka day 2 akasika chaka day 3 akasika Bible pa day 7 akazorora. Saka 7 days dzatinoshandisa dzinonzi weekly cycle tinodzipiwa naMwari. Ukarenga Genesis 1 verse 14 Mwari anobva ati ndakuisa chiedza chikuru nechidiki kuti chikubetserei kutara nguva namazuva nemwedzi namakore. Unga Mwari zvakaita akati handisida kuti mutambudzike saka kuti muzive kuti day 1 rapera day 2 rapera ndichakuisirai zuva nemwedzi nenyeredzi zvinokubetsera patinochiti mwedzi. Cycle yemwedzi inotora 30 days kubva paoneta mutete kusvika paoneta muhombe full moon i 30 days. Ndisaka mwedzi wedu isusu uine 30 days. Vanhu varototinyorera chakangoitika vanhu vakatranslata zvinhu zviri symbolic zvakaitwa naMwari kudenga kwabva wazisa in writing kuti counting yedu ite easy. Zvataifanira kutoita taifanira kutocounta every day kubva mwedzi uri mutete tichiuweka kuti 1 2 3 4 kusvika paoneta mukobvuku toti 30. Saka mwedzi unotoucalculata kana uchida kusvika waona 30 day uchitoti nhasi pawava zvorova kuti muday 15. But vanhu ava vanonzi maastronomers mukustada wakachirega tichinyorera vanhu pasi togadzira chiri kunzi kalenda. But kalenda paraigadzirwa harina kuita 10 days kana 15 days rakamaintaina 7 days dzecreation. Saka haugone kuti tinoziva sei because kalenda paraigadzirwa rakabva ratonyora kuti day 1 chii. Ukatarisa makalendars ese anga ari perfect aitangira day 1 paSunday unopedza na Saturday. But now because tine controversy ndakutaura kuti tinoda kuti sabata riite Sunday makalendars akuya akutanga paSaturday. Achisanda itakaenda kuchikoro tikadzidzisa vana kumaschools taidzidza kuti days of the week Sunday, Monday, Tuesday taitangira paSunday. Even first day of the week taidzidza kuti first day of the week is Sunday. But now because ndakutaura kuti neunde uda kuti Sunday daunzi isabata kumberi kwata kalenda rachinjwa rakutangira paSaturday se first day of the week kuti riende paSunday. Wondo haisi pakuti first day of the week is Sunday and Saturday because Bible ndo ratinobvunza rinotiudza kuti first day of the week is Sunday because Jesu akamuka first day of the week
sabata rapfuura. Easter yauri unopembera inokuudza kuti Sunday ndo musi waakamuka. Saka unotora Sunday yawapiwa neEaster kuti musi waakamuka. Woenda mubhaibheri woti bhaibheri rovhara kuti i-first day of the week. Saka first day watoonaro. Saka Sunday musi wamuka ndio first day wakutoti 1. Wotsvaga musi wechi7 wega. Ndakatangira paSunday 1. Saka 7 ndiani. Saka uroti Sunday 1, Monday 2, Tuesday 3 uchienda. Uchaona unosvika paSaturday is 7th day. Wait, saka vanhu vasingatedzeri sabata vachaita sei? Vachaenda ndosaka tichifana kuparidza. Saka zvako uri manje Sparks manje kuti kana tikanga taita nyaya idzi tikakutaurawo kuti ndazarurirwa. Now Bible rinochiti manje much is given, much is required. Then kune inonzi sin of omission nesin of commission. Iwewe kana wakati nyaya dzesabata handiri kudzinzwa, Mwari achakutongera nyaya yokuti siye wanga usingadi kudzinzwa idzo dzaitaurwa. Ukati nyaya yesabata ndoda kuinzwa asi handiri kuitenda, Mwari achakutongera nyaya yokuti mwoyo wako wanga wakaoma. Saka munhu akanzwa akasaita. Ndisaka uchidza Bhaibheri kuti musawanzwa bedzi asi muwaiti. Koshoko hondo yaMwari ne1 panyika ndeyekuti vanhu haisi nyaya yekuti vanhu hawana kuona chiedza. Saka tinana John 3 inotaura kuti verse 12 I think inoti zvinokutongwa ndekuku. Chiedza chakauya panyika asi vanhu vakafarira rima kupfuura chiedza. Ndo judgment yaMwari kuti ndakaunza light kuvanhu, vanhu handina kuvawigira. Chiedza chakatouya ndikatotuma vanhu vamwe vakaita sana marufu, tikagadzira mapodcast tikaunganidza vanhu 100,000 vakateerera. Vanhu vakava neconviction kuti murume uyu ataura chokwadi. Mwari kuti saka inini kandaa kutonga vanhu am justified nenyaya yacho. Iwe ukanzwa nyaya yekuSodom ungati here Mwari paakapisa vanhu akaita zvinhu zvakaipa? Uchiverenga akaundi yacho ndiani nhasi even anoverenga majudgments aMwari anodzi haiwa Mwari akabhaisa baibai. Iwe udavangoriyo ngirozi 2 dzakapinda mwema vhesi inoti dzakanokerwa usiku, vanzi yai kuno tautokambura just now. Hanzi loti akamira kana hanzi musadaro warumba mangu. Hanzi loti ada kumira hanzi wakamutaura waruma wakati iwe ukasatitendera kukambura waruma wawo tada kurova ma1 round. Saka yoti yazokupindira kana 4. Saka kazva zvaunoda. Wazoere ngirozi dziripo mba dzichinzwa kuti pakati ipa pana murume arada kutojiwa. Uya kutozanzi 4 akatozotorwa nengirozi dzikamukana mba. Iwe ukaona account yako ukazoti vanhu vaya wakafuma wapitswa makisini. You excited. Ndiani akagara nevanhu vakadaro panyika. Iwe Sparks kuti izvo vanhu vamira madhoa vaiti Sparks ngabude. Hanzi havarare tautorova naye tinaunopinda naye mara. Iyo hanzi Bhaibheri roti guta ndenge rose. Vanhu hanzi wakamirwa gede asi Sparks nhasi hausi kuenda kumba kwako. Vanhu vanoda kukambura iwewe. Kuti wakazi varume vanoda kuti urara newe. Vanoda kufemera kugotsi. Iwe ukazonzwa kunzi Mwari akakuyambutsa azopisa vanhu vese wayo. Ndiani anoti hadzi vanhu vakararama mweya vanoti maida kuti tifambe sei? Mwari akatogona. God, you know, the judgments of God are righteous. Munhu wese Sparks achaenda kugena achaendeko kachiti Mwari kutonga kwenyu kwakarurama. Hakuna munhu achatsva achiti but it was fair and fair. That's why uchiona zvinonzi even uchiverenga Bhaibheri roti ngirozi dzaMwari dzichange dzichirepokoda with terrible exactness. Uzochiri mucho ngirozi dzaMwari dzichange dzichirekoda with terrible exact kuti nezvimwe zvatisina kuona Sparks. Kuti izvo wakagara but wanga wakamira ngirozi dzinoti wanga wari papodcast but Sparks anga akamira. Saka kudenga manje kune mabooks anoratidza iwewe asingazikanwe neni. Anonzi Sparks chaiye haasi pana bhuku rake chairo riri kudenga because iwe unorekodwa every motive, thought, motion, chinhu chese chauri kuita iwe chiri kurekodwa chokepchwa. Marecords in heaven ariko ari clear kuti anonzi Sparks ndeuyu. Then denga roti Sparks angagara kuno here? Kuno kune ngirozi nemakamburiro ari kuita varume tikamuisa muno mungazogarika here ataka kudzikira nana Gabriel onana muno. Tine dzimwe pfambi dziri kuuya dzakatendeuka wana Maria Magadharina. Sparks angasvika achitadza wana Maria vari kuarika baba watimbotaura navo akataka dzimwe nyaya muno. Ukubona denga riri kuda kuona anonzi Sparks anonzi marufu chaiye is in heaven. That record of marufu is in heaven.
who then qualifies me. Saka inini even ndakuratidzwa record denga rakuti chamwari ngatitarisei mafambiro wakaita waiparidza hatisi kuramba but ngatitarisei iwe apa unopaona sei. Saka inini ndichaenda kugera chiti mudhara vakaita chiti chiri fee chiri fee mudhara ivivi haiwa it's fine rekaitiende kwatofara kuenda hapana munhu zvoitwa kanenge chitanzi ndaida kudenga chikanozareka mudhara kanenge kachinyemberaona kuda kumbogocha namwari kamudhara uranzi ndambogocha namwari chiiwana wakaswera unoziva vanhu vanekabuwana wakaswera vari mugomo vane makamera vachida kuona mwari ari kuya kuzogocha nemunhu uyu zvakaitika kubizinhu zvakadaro. Evangelist, because of time andika I think ngetimene pasakene kupedzisira yapo. Right, Evangelist, apa tine ma topics akasiyana takanyora rapo. Saka Evangelist vanoparidza ma areas akasiyana nokuti pikira one then istotanga kunzwa shoko pamwe chete nemhuri yeZimbabwe tichinzwa shoko Mwari vachititira zvakanaka. I think Mwari zvakupa izvo ndozvifana kunzwikana. Giving. All right. I think this is something that is very precious. You know, Mwari ndochinja ari kuzama kuda kuisa matiri. Nyika yatakurarama yaso selfish, very selfish. Mwene Mwari kuti ine mhuri yangu, mwene Mwari kuti ngoma yake yura ichiti kwangu. No one is willing to give. Ari kupa ine ma-intentions ema-returns. Ari kupa because ada kusunga vanhu. Ane motive behind. Saka whether chaakupa ari kuti unofana kuzova muranda wangu. Hapana ari kupa so that many can become free. A world full of people who are rampant with poverty. Vanhu vanonga vachidya vachimwa. Nyika ine vanhu vasingape. Bhaibheri Jesu anotaura anoti ipai muchapiwawo. Chiyero chamuchashandisa pakupa ndo chava chakudzorerai. Kana Mwari akupa chakupai chakatsindirwa. We also see this is the nature of God of giving. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Muna Mwari mune kupa everything that is surrounding us gives. The land gives back. Kana even nyika ichipa ukaipa modzi 1 nyika idzore modzi 1 inodzora zviri multiple. Even you see trees around dzinotipa oxygen for free. God gives in abundance. Hapana anobhadhara miti kuti ipe oxygen. We are given for free. Water is free. Denga rinobudisa mvura every time so that we get food. It's for free. Mwari anopa shiri. Mwari anopa. That is the nature of God. You can't say I'm a Christian when you can't give. Even when wakapiwa chingwa na Jesu 5,000 hapana akanamata kuti Jesu ndikuda chingwa ndipewo chingwa nehove. Denga riri generous. That's what I learned. Denga riri generous. Rinopa even usina kukumbira. Sparks wakanamatira rini podcast kuti Mwari ndozidawo podcast kana maita mozotaura wa mutarisi wazonipa masofa. Hauna kuzvinamatira but Mwari akakupa. Because God is so generous. Kana Mwari akaverenga mwoyo womunhu anopa. Even akataura Jesu akati zuva rinobudira mbavha newaroi. Denga rinopa. Then if we claim kuti isu tiri vana vaMwari, we must also give. Let's go and give the vulnerable, the poor. Let's share with what we have. Ngatishanyire vanoshaya mahomes. Hatisina wanda kupinda mahomes. Chechi yakukundwa nevaedheni kupa. Vaedheni ndo vatone mafunding ekupa vanhu kuti wararame. Chechi haichaite basa iri. So Bhaibheri rinotaura kuti kunamata kwezvokwadi kusina chakunopomerwa ndiko kushanyira nherera neshirikadzi chidzipa zvokudya. I think on giving is a precious thing. Iko zvino zvirudo rwazhinji rwatonhora. Vana vachape zvinobva pasi pemwoyo. Inoisi takakura kumamisha tichiona even chembere newadhara waiti ukapfuura nepayadhi wanga usingabvi usina kupiwa chinhu. Chimhanya mhozi wabuditsirawo bhaketi rechibage wape vanobika newana. Mhanya kugadheni munotema madomasi. But here in cities, maguta, we see culture yo ichipera. Vanhu vane moyo yakaoma, they can't even give. Zvakaoma kupa $1
it's hard to give away a dollar in cities. But I'm atipa mweya wokupa even the vulnerable. I think taiva better hanzi church yepana acts hanzi vakanga vazara nemweya mutsvene vhesi inoti hanzi hapana aishayiwa pakati pavo waigowana mumwe nemumwe hapana aiti chaiye nacho ndechake. Even vakanga vaine mota vairopafadza chembere vaiti chikwirai Mwari akandiropafadza. Even vakanga vasvika pamba pabikwa vanhu vadya vanhu vaisati masvika tadya kunge vabva vachikora nemugoti vaiti garai tibike rimwe. Ine world ine vanhu vanoda kutakura mawivhi anodhura musoro. Ine world yevanhu vanoda kupfeka hembe dzinodhura pamiri yavo when there are poor people out there. So the church is being called, especially in these last days, to go and give and share what we have with the vulnerable. I think that's the message I can also give. I hope and pray someone who hear in the moyo. Maybe lastly, I've also done a test. Kana ukatora mwana mudiki ukamupa orange kana akarimenya akaridya kawani ukazomuti ndipo anoriisa kuseri kwake kuti handidi. Asi asiri aritenga haana murichemera ndinda munzira. Asi uri kuona, that is the heart of man, kuti even Mwari atipa mahara tanazvo tinofila entitled kuti ndezvangu. Mwari akatipa zvinhu izvi. Kune vanhu vakaitwa mastorehouse naMwari ekuti vave madisposaries of the goodies of God. Vanhu zvinhu izvi vazvitora vakazviita zvavo, wakati atipe kana nchitokupa unofanira kundinamata, unofanira isi. But Mwari, that is the heart of man. So in giving also uri kurapa moyo wako, uri kufanana Mwari every day. Saka process yekupa iprocess yekuti isusu tifanane naMwari, because our God gives everything around us. Chakasikwa naMwari chinopa. That is the nature of God. We must also follow that. I think ndoshokora ndikaisa Sparks pamusoro pekupa. Yes, mashoko makukuta. Aiwa, mashoko makukuta. Mashoko makukuta. Amen. Mazvona sei? Aiwa, hatadzidza. Tinovimba kuti vanga vakateerera vese vadzidzawo pamusoro pekupa manyatsotsanangura zvakadzika dzika. Aiwa, tinotenda vanhu vaMwari. Maita ine mukana, I think Sparks has been also really crying for this. Kuti evangelist, I really appreciate kuti you have made it well, and also maybe let's support. Let's support for those who are hearing. Let's support these guys. Varota basa rakanaka. Chechi yakufana kutoona kuti paita basa rakanaka for this. Amen. Let you find your support. Kuna wano, I know mshata ma critics, as I said before, wakaita para chamunoziva zveshoko ino madhimoni anenge aripo achitaura muzvimiro zvevanhu. So don't be discouraged even in the comment section, because ndezvemweya madhimoni anotaipawo achinyora. Pana Sparks tokuziva une mhosva dzako unotodza dhimoni rakunyora izvozvo. Saka watofanira so tikangona macomments atavataza unoda kuti muchimiro chemunhu muchimiro chemunhu madhimoni aripo. Tinotenda Sparks. God bless you guys. Mwari baita. Thank you very much. Zimbabwe tinoda kutenda ine kuramba muchingotisapota nekuramba muchingoona, ende tichiramba tichiunza maepisode eRealities of Christ podcast tichidzidza zvakanakira kuti unongochiti ngatimboitei kuti vanhu vatendewe kozoti ndiwo wakunotanga kutotenda. Saka evangelist tokutenda Sparks. that we are out.